We have a little sister, and she has no breast. What shall we do for our sister in the day when she is spoken for? I'll repeat. Songs of Solomon chapter 8 verse 8. We have a little sister. She has no breast. What shall we do for our sister in the day when she is spoken for? That's the matter. Amen. Pano paita hanzvadzi komana dziri kuchema maringe musikana mwanaomba mawo zvanzi we have a little sister tine kahanzvadzi kadiki kamusikana and she has no breast haana mazamu tichatiwo kudii kana vanhu vauya kuzotaura pamusoro pake kana kuzobvunzira kana kuzotsvaka wanano or a hand in marriage chichemo chemabrothers haasi musikana wacho ari kuchema. These are the brothers crying. Chiri kuvachemedza ndechekuti munhu uyo ane time yaachasvika yekuti achada kuroorwa. Anatsano vachauya vachida kubvisa mari vachitaura nesu. Tichati kudii pamazuva ekuroorwa kwake kana iye asina mazamu. Mungu ainyaitwa rinyatsoparidzwa because mazamu kani pano varume. Munhu kana aroorwa tarisiro iripo muwanano ndeyekuva nefamily. Mwana munhu anova nepamumiri obereka mwana kuti akure first stage anonwa mukaka kubva kuna mai wake ozorumurwa kubva pamukaka oenda pane chimwe chikafu okura ova munhu mukuru. Saka vakomana vari kuti hanzvadzi yedu runako ruripo ende munhu akasvika zvekuti pane vachauya kuzotaura pamusoro pake pana vakomana vachamutsvaka. But dambudziko rataita vakomana nyange tikatambira pfuma kubva kuna anatsano vedu vakwasha vedu vachauya nemari dzavo but still tichatiwo kudii nokuti hanzvadzi yedu haina mazamu. Vakomana vatarisa hanzvadzi yavo ndokuona kuti ane all the qualities yekuti vanhu vauye kuzomubvunzira vamuroore musikana ende anogona kutokurawo akayemurika akanaka but chaasina manje ndo chiri more important nokuti achamuroora chinangwa ndechekuva nemhuri. Kana ava nemhuri ava nemwana vana vanofanirwa kuyamwa mukaka vana chipo kureva kuti musikana uyu akava nezvipo anofanirwa kuita kuti chipo chake chikure. Mwana kuti akure anokura nekuyamwa uye nekudya kubva kuna mai vake. Saka vari kuti anogona kuroorwa akatobata pamiri akava nemwana but haana a system to support chinonzi mwana kana kuti gift. Saka zvoreva kuti besides kuti kune varoyi kana vanhu vanogona kumukira vakamuvenga marriage yake the greatest problem asatauriwa kudai haana a system to support a blessing or a system to support a gift or a system to support vana vaachabereka. Uyu mufananidzo wechechi. Chechi yatariswa iri kunzi kwa hama dzangu. Chechi yakanaka kwazvo chiso ikadii zvese zviri right. But haina shoko nokuti Paulo neimwe nzvimbo unotsanangura achiti shoko raMwari rinofananidzwa nemukaka, pamwe rinofananidzwa nenyama, pamwe nemabhonzo, mastages. So kana musikana uyu asina mazamu kureva kuti haana mukaka nokuti agone kupa mwana wavo anenge abereka, saka mwana wake anogona kufa nokuti first stage yekuti azosvika pakudya chimwe chikafu ndokunge anwa mukaka kubva kuna mai vake. Saka mai kana asina mazamu zviri pachena kuti haambofa vakava nemukaka wokusastena chavanenge vabereka. Mukadzi uyu ichechi yatariswa ikaonekwa kunzi zvese zviri right pairi inogona kutoroorwa, inogona kutova nezvimwe zvese but pane challenge ndeyekuti inofanirwa kubereka, inofanirwa kuva nezvipo ende zvipo zvacho zvinofanirwa kukura. For example, munhu ane chipo gift akashayiwa knowledge kana kuti skill anogona kuva a failure in life yet ari gifted. Ndiri kuti kudii? Saka uchiona kuti wese anogona bhora anotraina, wese ane zvaanogona even anonzi genius anoenda kuchikoro. Why? Nokuti gift yawinayo, gift pachayo chipo, chikashayiwa knowledge kana kuti skill hakuna kwaunoenda. Kugona kuri right, Mwari vakaisa kugona mauri, but ukashayiwa vanhu vanotaura muupenyu hwako, vanokupa information, vanokupa ruzivo,
unenge uri munhu anogona but usina skill maitiro nyange uchigona. Tinopa kochi kutraina munhu. Kochi haape munhu chipo. Kochi anotraina vanhu vane zvipo. Saka uchiona kuti nyange une chipo ukarova kutraining coach anoti haupinde mutimu, iwe uri gifted. Why? Nokuti pane combination yegift neknowledge kana kuti skill kuti uye nemaresults. Church inenzwe takagamuchira Jesu, which is the first stage. But pane Jesu zvaanotarisira kuti tiite. Chekutanga kumunhu wese akabereka mwana wake haadi mwana, anongoda mwana nekuti chaanoda ndozvichazova mwana. I will repeat. Ukabereka mwana wako akaramba achikambaira for 10 years haasi makorokoto ya problem. Nyangwe vanhu vachiti zvako une mwana hauchada mwana, wakamboda mwana paakava mwana, but unoda zvichava mwana kuda kuti unotarisa kuti mwana wako akure. Ukabereka mwana akafa achikambaira unochema kuti ndaifungidza kuti ndikachirera chichaita sei. Saka kuda kuti wese abereka mwana haadi mwana, anomboda mwana. Dai wese abereka mwana achida mwana akaramba ari mwana unokomplainirei. Unofanira kuti ndovana vangu vadoda, ndovana 20 years vachikambaira kuti ndovana. Kuda kuti mwana haisi stage yaunoda, istage yaunomboda. The real stage yaunoda ndeyekuti akakura akavawo munhudzi munguva anogona kukusapota kana kukubatsira mulife. Chiona inoti chirere chigokurerawo. Sikuda kuti paunochirera chiri kukura kana iwe usisina power ndochaakukubatsira. So my gifts, they are so important in the body of Christ. Pane zvinoda the prophetic. That's why shoko raMwari richiti some are prophets, not all. Some are teachers, pane panoda teacher. And some are evangelists, pane panoda muvhangeri. So mukadzi uyu musikana ari kunzi haana mazamu, tichati kudii? Kana vanoda kumuroora vauya vakuzobvunzira. Vakoma chavapa kuchema ndechekuti anogona kutova nepamwiri akabereka mwana, but haana the food, haana what can sustain the gift to grow. Mwana paanopiwa mukaka haasi kupiwa kuti anakirwe, ari kupiwa kunzi akure. Kuda kuti vakoma vari kuti musikana hanzvadzi yedu ikaroorwa anofanirwa kubvisa mari, but akapota achibereka vana vanongofa nokuti haana the milk to sustain vana vake, vachadzoka kwatiri vakuda refund. Saka toita sei nehanzvadzi yedu? I'll give you this example. Jesu ari murenje akaedzwa naSatani, akakunda Satani. Chakamupa kukunda Satani haisi nyaya kuti aiva Jesu. That's why Satani wacho akauya kuna Jesu. Haana kukunda Satani nokuti aitsanya. That's why Satani wacho akatouya Jesu apedza. Aitomirira kuti pedza ndouya. Chakapa Jesu kukunda Satani haisi fasting. Chakapa Jesu kukunda Satani in knowledge. Nokuti waindopindira achiti zvakanyorwa zvichinzi. Haana kuti zvakanyorwa zvina basa lombozani. Haana kukunda nokuti ndiJesu. Wakakunda nyangwe ari Jesu ane knowledge pamusoro peshoko rababa lake. There are things in life zvisinei nekuti unopinda kwaprofetani, zvine chekuita nekuti unozivei. Zvafanira kuti waenda kubasa takunamatira pano, haambokubvunza kuti wanamatirwa nani, nyangwe wakandamatirwa. Vanobvunza kuti makaita remacomputers. But the prophet is powerful. That's not the question. Kuda kuti pane panodimanda natural knowledge, nyangwe une spiritual empowerment. Nganga inopa vanhu mushonga kuti tambai bhora, indaingotamba, saka I know tine nganga taitoendawo setimu yedu. Saka nganga inokupai mushonga, but chainenetsa ndechekuti training waiti ukarova waipopoterwa iyo timu ine mushonga. Kuda kuti pane pekuti nyangwe mushonga wacho uinawo, mushonga ugowese bhora, ane mushonga ndiye anogowesa. Kuda kuti kana pachidhimanda kuhedha, you must practice kuhedha. Mushonga wacho uri musokisi, munhu achigona kuhedha. Haungomira sekuti pane mushonga wakaipa. Unorova 6-0 mune mushonga. I love these examples kuti unyatseta catch up. Whether, just end of this guy, please. Whether Musikana anopfeka zvakanaka, she's so beautiful. Izvozvo zvinogona kuunza law of attraction vakomana vanouya pari.
but kuti varambe vari paari matauriro character. That most of the people, they prepare for wedding and they don't prepare for the marriage. Yet wedding is a one-day issue. You can fake things, but 24 hours you got to perform as a. But in real life, marriage, I see 24 hours, 15, 20, 30 years. You know when I fake a shame for 24 hours, but I will fake a character for 7 years. So most of people, they prepare for wedding, which is a one-day issue, and they forget to prepare for the marriage, which is a lifetime issue. Uchiona kuti wakaisa zvakawanda padheri kuti ndoda kuchata, but hauna kuinvesta pfungwa dzakakura kuti after wedding as a father, how am I going to handle my family? So Jesu wakakunda Satan because he had knowledge yanga iri maari concerning the word of God. Kureva kuti pane chinodemanda the word in you. Pane chinodemanda the word in you. Saka vakomana avatanzvadzi yedu haina mazamu. Saka dheri chaiyo vanhu vachimubvunzira kuti vamuroore tichaita sei? Nokuti vakomana vakuroora vanogona kuroora mari vakatipa, but vamuwana donzvo ravo ndere kuti vave nemhuri. Saka uyu kana asina mazamu haana mukaka wekusustena gift kana kuti mwana waabereka. Saka besides kuti anogona kuroyiwa pachake akazviroya nokuti achapedzisira achibereka zvinofa nokuti zviri kuurayiwa nokuti haana kudevelopa a system that can help. System yandikutaura semazamu ishoko raMwari. Kuvuka mazamu etu unai. Old Testament, the New Testament. Shoko raMwari mukaka. Kureva kuti pane ma-challenges in life. Asingadimande kuti munopinda kupi. Anodimanda kuti makapindani. Mune zvokwadi ipi yaKristu yaunorarama iri mauri. Zvoreva kuti iyoyo zvokwadi ikashaika mauri, the devil can take advantage yekuataka life yako. Pane attack inouya mulife. I'll give you another example. Vanhu vakabudiswa naMwari kubva muEgypt vachienda kuKenani. Vakubva vacrossa Red Sea. But pavakacrossa Red Sea havana kupinda Kenani. Vacrossa Red Sea vakanosvika futi pane rumwe rwizi runonzi Jordan. So there are two rivers to cross before you reach the destination. The first river you just cross by God's grace, it demands a miracle. So miracle most wakatamaniza chimbo mvura ikafurika vanhu vakacrossa vaichipita vakafa. But the Jordan River, it's a different river. A different approach. Why? It's the last river yekuti you are about to take your possessions. Maakutora chamakanzi naMwari ndochenyu. Pamakrossa Jordan River, makrossa kuti Mwari aeliminated vari kukuteverai vavengi venyu. But pamakukrossa Jordan, you are not running away from enemies. Hamusi kutiza mhandu dzenyu, but maakuteerera Mwari anoda kuti mupinde muarea ine dzamunofungidzira kuti ndo mhandu dzenyu. Alright. So Jordan River, it's unfortunate kuti vanga vane new leader. And this kind of a new leader does not operate like Moses, but he was anointed to lead people after Moses by God. Which means Joshua and Moses are the same, but they don't operate the same in the sight of men. Saka Moses mudhara nechimbo yake zvekuti anokuti mirai pamuone oti cha povhurika unza kumana ngati crossei kana mapa Jordan River vhangeri racho ratochinja unonzwa Joshua kuti nyika yemakumbo. And the Bible richitoti mazuva iwayo Jordan ranga richitozara richirime richifashuka, but vhangeri raJoshua rinenge rinoyeredza munhu. Ropa anoti apa handimbovhura. And uchaona kuti Moses paakafa akavigwa naMwari. Kare ndaifungidzira kuti great honor. Moses paakafa Deuteronomy 33 akavigwa naMwari. Mwari chavari kuvigira Moses, vari kuda kuvigira type yevanhu inozoda kushanda neformula yaMoses paJordan River. Saka Moses paakavigwa hakuna akakuziva zvokuti akabva enda nechimbo yake. Yeti chimbo ndo yatotrasta kana tasvika pane rwizi kuti mudhara anotambanudza. But tasvika Jordan, Moses is no more. Yet there is a river to cross. Chinzwa message ya Joshua. Vaprista vakatakura areka
ngavapinde vatsike mvura. Vakatakura areka ngavapinde vatsike mvura. Pavachatsika mvura, mvura ndopa ichapasanuka kuti vanhu vagone kucrossa. Kurati paJordan River vanhu vanofanirwa kuva necontact nemvura. PaRed Sea hamutenderwi kuva necontact nemvura. Maybe I need to explain why. Jordan River is the only river yekuti Jesu paakauya akaenda ikoko akanopindawo mvura macho. Saka prophetically Joshua ari kuti kuvanhu hamugone kupinda muzvinhu zvaMwari kana musina kupinda makapindawo Mwari wacho kana kuti muchapinda Mwari wacho. Jesu auya haana kuenda kuRed Sea, akaenda kuJordan River akanobhabhatidzwa arimo. Saka vanhu vanofanirwa kucrossa Jordan River, but vanofanirwa kuita contact nemvura yacho kuti vagone kucrossa. So apa ishadow picture yaKristu paachauya kuti chechi haigone kupinda mune zvakavimbiswa naMwari kana isina kupinda mune zvinopindwa naKristu. Jordan River is the last river to cross, but you don't cross neformula yamakashandisa muchicrossa Red Sea. Munhu paakagamuchira Jesu ukagamuchira Jesu waachisika chitsva, pane problem i1 paunokanganwa. Kana waachisika chitsva waborn again, chese chaberekwa chinoda mukaka, chese chaberekwa chinoda kupiwa chikafu kubva kuna amai kuti chikure. So wese munhu akagamuchira Jesu ifirst stage. Second stage ndeyekuti iwewe uri kudya here kana kuti uri kunwa here mukaka waamai chaivo. I'll go to Moses. Moses akaberekwa namai vake nguva yainzi vanakomana ngavaurawe, ndokubva amai vamutora vakanomisa kurwizi vari kutsanga. Paakawanikwa nemwanasikana waFaro, mwanasikana waFaro akaingwa naMiriamu. Zvikanzi munoda here titsvage mukadzi anoyamwisa mwana. Mukadzi anga anhonga Moses haana mukaka. Amai vaMoses ndo vane mukaka wake, but vaenda kundoviga mwana kutsanga. Saka musikana paakanditsvaga munhu anoyamwisa, wofevha yakaitirwa Moses, ainwa mukaka wamai rake chaivo nyangwe achigara mumba isiriyo. I'll explain what it means. Moses ainwa mukaka wamai rake chaivo vakamubereka, but achirerwa naamai vasiriyo vakamubereka. Kuna Mwari izvo zvakanaka kwazvo, nokuti dai Moses akakura mumba maamai rake chaivo aifa, nokuti there was a death sentence yokuti mwana wese wechiHebrew mukomana vafe. Saka chakaita kuti Moses ararame kugara kumba kusiriya muupenyu hwako, but muturerwe kumba kusiriko uchinonwa mukaka chaiwo kuti ugone kuzoita basa rangu. Nokuti ukarerwa namai vako chaiwo unofa, but ukarerwa namai vasiriyo, mwanasikana waFaro haana mukaka, but ndiye ari kuita kuti Moses ararame. But mukurarama kwacho ane mukaka ndaamai vake, but mai vake nyangwe vane mukaka vakaramba vainaye anofa. Saka chapa life kuna Moses ndimai vasiriyo, chasustain life yaMoses ndimai chaiwo. Which one is greater? I'll help you. Kuva naamai vane mukaka vasingagone kukudzivirira parufu chiri lesa than kuva naamai vasina mukaka but vava clear death sentence pauri kuti hauchafa. Mai vaMoses havagone kuyamwisa Moses kana Moses asingagari kumba kwavo, nokuti vakamuyamwisa vari naye kumba kwavo anourawa. Saka chapa life Moses ndimai vasiriyo. Mai chaivo vakungosustaina life yaapiwa kudhara nemukadzi asiriye. So Moses tongoti ini otherwise anana mai too. Vakamunhonga havana mukaka vane matoi, vanomusustaina vanogara naye chaivo vakamubereka vakaramba vainaye anofa. Saka Moses kana ane wisdom hapana amai vanofanirwa kutuka patuwa kuti basa ngonenhonga kana mukaka hamuna tononwa kumba. Uyo akakuramwa akanonwa kunofira pazamu ipapo, nokuti kune vari kuteera vanzi wese mwana mukomana wechiHebrew ngafe. Saka Moses nyangwe amai vasina mukaka anofanira kumuka mangwanani achiti mamuka sei mama? Can I go deeper this way? There are people sent by God in your life. Havana zvinhu sekunge kumuka unofungidzira kuti ndokuri nani, but ivavo nyangwe vasina zvaunofungidzira kuti zviri nani vakaiswa naMwari in line yekuti chiri mauri chibude. Acts chapter 3. Peter naJohani chirema patemberi. Peter akachisumudza chirema chikafamba, but Peter haana kuenda kunochitora kumba
kune vanhu vakachitakura kubva kumba vakachiisa pagedhi retemberi kuda kuti murume uyu ane distance yaakakavha kwete nekuti anogona kufamba but nekuda kwevanhu vasina anointing vagona kufamba naye. Saka uyu paanosumudzwa naPeter haafanirwa kuti kwete kuswera nevanhu vasina anointing. Vasina anointing ndo vakusvitsa panowanikwa anointing. So blessing yemurume uyu haina kutangira pana Peter, yatangira pataipi yevanhu vanonzi vemanga-manga. Beware nezvekushora vanhu. They cannot be anointed as other prophets of God, but still they are signed by God to change your life. Chirema chiripa beautiful gate hachina kusimudzirwa kumba pagedhi rechechi kuda kuti ngaatenge imwe type inopinda chechi iyoyo but isina anointing. Nokuti vane anointing havauye kumba vanosangana newe kuchechi. Saka kune type yekuti haina kana power spiritual, ine power physical to kill you. Samurume akasimudzwa nyange afara kuti Peter mandisumudza anofanira kuenda kumaraini kuti kuna nasikuru wako aitaura kuti thanks mudhara muna kuora moyo neni zvazoita but mambotakura munhu. Because there are times yekuti vanhu vakasainwa in your life naMwari, you compare them with others and you don't appreciate them because vanhu vakasiyana, but nyange vakasiyana they are aligned by God to help you. There is a special man in the life of Joseph. Joseph atumwa na baba vake kunotarisa vakoma vake vari kufudza makwai. Aenda akandovashaya akudzungaira musango ndokubva asangana nemumwe murume waakapfudza. Bible rinoti a certain man waakapfudzawo kuti vakoma vangu kuti zvikandanzwa vachitaurirana kuti taakuenda Dotani. Joseph paakaenda Dotani ndo paakanovaona vakaita zvavakaita svikaenda kuIjipti akava mambo. Kuda kuti anga atopa point yekudzoka kumba. Yet that journey yanga iri journey yekuti aende kunosvika ita mambo kuIjipti. But pane paakashaya vakoma akafunga kudzoka kumba. Mwari ndobva vasaina a man without a title, without a name, anoita kuti apurire mberi nerwendo rwake. So mwana waKishi ashayiwa madhongi musango akaudza muranda wake kuti ande kumba tamanshaya. Muranda ndokubva ati vhangeri rekushaya handiri trust. Handei tinobvunza muprofita waMwari anonzi Samuel atiudze kwaenda madhongi. Turn around yelife yaso kugona kuteerera munhu asina title anonzi muranda. Nokuti chamubvisa kumba kuti atsvake madhongi musango nyange musango asimo ititle yekunzi hanzi nababa wake ndinotsvaka madhongi musango. Hakuna chinobhowa chekuti baba vako vane vhangeri remusango musina zvinhu zvako. Yeti muranda ndiani vhangeri rikwaso rikaSamuel kuna anointing yako. Baba vaso vakamutenda unotsvaka madhongi musango. Muranda ari musango ndiakati mukuru handei tinoona Samuel. Vachitosvika kaSamuel Bible rangu rinoti Mwari wanga vatoudza Samuel kuti ndichatuma mumwe murume achauya kumba ikoko umuzodze kuita mambo. Kuda kuti vhangeri reumambo mulife yaSaul harina kutrustwa naMwari kupiwa baba vake, rakapiwa muranda. There are times yekuti God Mwari vanogona kushanda nemunhu wavada kushanda naye despite kuti pane vanhu vanove titles vari around. Samuel paakashedzwa naMwari, Samuel paaishedzwa naMwari, Samuel aimhanya kuna bishop Eli achidzoka kusvika bishop Eli vakanyatsoziva kuti muofisi ndichirimo ende ndini bishop wepano but Mwari akutaura nemufana wepano. Bishop ndokubva ati muning'ina Mwari vakataura usandivanzirewo muofisi tirimo but hakuna message. Ngori nezvigaro zvedu but hakuna chichiri kuuyawo. So there are times yekuti network yatokata kuna bishop. I don't know why I'm going this way. But I want you to hear me. Hanzvadzi dzachema kuti hanzvadzi yedu haina mazamu iyi. Saka dhera anobvunzirwa achida kuroorwa tichati kudii? Nokuti isusu tikatozova kuti taendesa munhu asina mazamu, ava chavari kuroorera ndeyekuti pave nemhuri. Uyu kuti agone kuva nemhuri yacho ndonga ane mukaka wekupa vana kuti vagone kukura. Saka chisina hanzvadzi yedu ichi chinofanirwa kutinetsa. Nokuti chese chinodiwa mumarriage chine chekuita nemhuri besides anything else. Saka kana mhuri asingagone kuikudza nekuisustain, we need to deal with our sister. And why Satanazodi Mwari wacho anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. To God the devil is not a big issue. Ignorance is the big issue. And it's unfortunate in our times we are running out of teachers. We are getting more prophets than teachers. Yes. Yeah.
Africa, maybe because of poverty, we no longer have teachers. Unanokana ni washo kuti mwarano dai kuna matono dai upenyu dai auchada. Unogoda ndaona zvako zvafamba. Ndaona poverty create a type of a gospel. Yakuti munofungidzira kuti ndo gospel, but chikutarwa chacho is part of the gospel. The real gospel is relationship with God. Fearing God, walking in the ways of the Lord. Poverty yatisvitsa palevo yekuti chinotonzi church kushandirwa. Kuudzwa zvinoshanda isi church musangano. But kushandirwa ndo church. Ezwa challenge ndeyekuti chaunofungidzira kuti ndo real problem yako. It's not a real problem. Wasakusaziva kuti dambudziko rako nderei. Idambudziko rakakurisa. Favor kugona kuziva kuti problem yako ndei. Nokuti tiri kotazi yedu achitomboziva kuti problem yangu ndei. Tiri kunongedzera mamwe anowanikwa muproblem yandiinayo. Dokta nekufunda kwakaita kune anonzi ma-symptoms of a disease ogoita the disease. Kana munhu aine TB anokosora. Kukosora chichiricho chirwere chacho. Kukosora kunzi pamwe zvikanyanya munetsa pakukosora akaenda kuchipatara akateswa uzobatwa TB. Aubatwe chikosoro, unobatwa TB uchikosora. Kureva kuti kukosora uko harishino dambudziko rako. Idambudziko rauya kuti uzive dambudziko rako. So sometimes no problem and we are praying for wrong things. Hey, look at the main issue, the real issue. Muna asuto muzaki dambudziko nderei. Saka ari zvimwe zvaari kunongedzera achimudza ndo dambudziko. Yeti dambudziko rake chairo akatorisiya. Nekuti kudi kana lack of knowledge iriyo nyaya yakanyorwa muBhaibheri naMwari kuti vanhu vangu vaparara. Kureva kuti shoko harina kuti vanhu vangu vari kuparadzwa. Riri kuti vanhu vangu vaparara. Besides the devil, you can ruin your own life when you lack knowledge. Ukalenga kufunda, nzwai, kunamata, kufunda. Mwanu vati pamwe shona ndaitsana ngure mushi. Bible rinoti, endai munoparidza and make disciples. Chinonzi disciples chinongoreva kuti mudzidzi. Kunoti kunamata kudzidza. Ukavenga kudzidza unamata. Nokuti takanzi vaparidzirei vari vadzidzi. Vadzidzi vanhu vanodzidza. Iwe haudi kudzidza unoda kunamatirwa. Ichitakanzika kuparidzirai muve vadzidzi nokuti munhu kana adzidza, kana ane ruzivo, anoita zvinhu zvaaida kuitirwa nokuti akuziva kuti zvinoitwa sei. Ndonzvore kuti tiparidzirane panapa hama dzavo. Harisina kuti muende kumba kuti anogona, ari peri pofu, dai munhu Mwari vani panapa dzavo, dai ndazodai. I'm sent by God to reveal the mysteries of the kingdom so you can learn, exercise, grow in them and do it. Identity yako ne yangu muna Mwari takafanana. We are a royal priesthood, peculiar people, chosen generation. Tatakasiyana ma gifts, tatakafanana ma rights. Izvi zvakasiyana neung'anga izvi. Ng'anga haikudze kuti muzukuru shishanetsa kuti zvakati zvakatonsuya kunobatwa ruoko unzi newe mugomo. Uyu ndowe musana uya kuno muzukuru. Uyu ndowe kubasa kana kwanetsa uyu unongoisa muhomwe. Uya kuno. Uyu ndowe wemakumbo kana gombo ranetsa. Ng'anga ikangodaro matu ng'anga. Chinoita kuti ng'anga iite mari kukipa ma-secrets. Anokupa muti wacho wakatooma zvekuti haumboita idea kuti kana uri munyoro taipipa. Haidi kuti ususpect kuti musasa. Nokuti imwe mishonga yauri kunopiwa iri muyadhi mako. It's the negative world. But inonzi Christianity now. We must reveal the mysteries, the secrets of the kingdom. Yeah. Kare vanhu vainamata vari kunonzi hall of the holies apa painekete. Vamwe ndo vainzi bombera. Zvokuti vano vaiti vakaonana naMwari vaibva vauya kuseri voti Mwari ati zvakati, Mwari ati zvakati, Mwari ati zvakati. Jesu paakauya kete ndokubva rabvarurwa kuda kuti munhu wese ane access. Munhu wese ane right to approach God as Father. Hakuna munhu anofanira kuti miririra. Ndisu vanhu vacho vanofanirwa kumira nokuti Kristu amatiri.
Sometimes, look at Mark 16:17. You know what? If you believe, you cast out devils. And if you become prophet, if you become man of God, if you believe, believing is a title. Kuna shimo sho unotofanya wakuita iwewe wakutashwa ingine wanasangana kunzima nansangano hii church identity is when you buy the kingdom you are a royal priesthood, peculiar people, chosen generation. God lives in you. Pauli papa you are God's. Kuna mauri problem there what is you don't understand your identity. Vanhu vakatora hanga kumusha vakatichengeta pamba chavakaita vanotora ari mazai zai rinongorepresenta kuvharika kuti unocha unotomboziva zvako wotransfer pamusango woiswa mudanga hukuyorarira akurarira akakuchechenya ndianokupa information saka huku kana yakufamba iuri hako nokuti kufamba unawo kondo akakuchechenya ikaburuka 3 meters uro 3 dzako yeti mauri mune potential ye 20 days first time vanaona hanga tichitendera pamusha ndaida kumanya kuti tibati tichitipauya hanga zikanja dzinakuya ndedzepano achitomutiza enda havambotrima manhenga havambosunga tambo kuti ingaende ihanga yakasungwa mukati. There is no need yekusunga panze mukati mukasunga zvatopera. That's why I love this example. Kare kwaitika inonzi slave trade vanhu vaifoswa paigwinya kuenda kuamerica zvida kana kuuk kunoshandiswa nevarungu. Slave trade haina kupera, vakachinja maitiro ichiri kuitwa. This time andinomuna mata wakuda kutendawo unoenda wega mazuva ano hautombofoswa unototi kuti zina mateirotera vanhu I need to be there. Chavakagona chi kare vaibata kunza uku paigwinya voisa danda muhuro mune chena. This time havaise danda outside, vakaisa inside. Your belief ndeyekuti if I get there life is better. That's why I always tell people, especially in Zimbabwe, maybe in Africa as well, we don't need more investors. We need more entrepreneurs, people who can think and do things as Africans in Africa. Platinum vanakuuya nayo vakakuya nemapepa ari briefcase vachozvati vanhu vanoshanda varipo havagaizva vanoshanda. We need more entrepreneurs than investors. As long as we don't believe in ourselves, slavery is still there. Hautombomanike mulungu akachikora shona amboikane unotoinamwerera kuti dzadzatry were ini ndikachikora chirungu wiki rese anofana kufunda asi tisu takasarudza kufunda mutauro wavo hakusi kufunda pavari kutaura chirungu mutauro hakuzi kufunda kutaura chirungu saka chona kamoneke mulungu kakabereka kasina kuenda grade 1 ndanga chitaura mutauro isu ndisi takataiwa mutauro wavo unokosha ngatiudzidzei. I believe in language so much. Ukaenda pana Genesis 11 vanhu vakafunga kuvaka etawa inoenda kudenga kwete mudenga kudenga. Vainge vachifunga kuvaka mwari ndokubva patestimony mwari pachake kwete mana sakana zvikanzana nekuda kwekuti mutauro wavo mumwe chete ende vanofunga zvimwe chete hapana chinovatadzisa kusvika kuno. Mwari akatotaura kuti kana pasatana hakwani kana vanhu vane one language vane unit chese chavarongwa kuita chinobudirira. Mwari akaitei nevanhu ava zanzi akati let us go down and confuse their language. Havana kutorerwa zvidhina, havana kutorerwa cement, sas mukangobirwa matauriro hamusimuke. Africa ndokurobhwa kwayakaitwa pacolonization yakarobhwa language. Saka chinhu chese chaunoita ukachiita in English, the Englishman can prosper than you because kwaari zviri natural kwauri practice.
Munamusa game lekutamba. Awumukunde nokuti ndi anokonesa malozo kakweza noti atikwese so. Offside. In sport, you win by rules more than effort. Nokuti kana ukalani power stake kana ukagona kumanya kubhora. As long as usingazivi ma rules, never go offside. So you need to understand the rules of every game. I don't know why I'm going that side. Let me go back to this sister. So I'm just here in mazamu. Saka paacha rule wachiita seya kumana. Nokuti akarurwa achapinda mbamake tachikapfuma. But kana abereka mwana anoda kusustainwa nemukaka. Iye mazamu haana. Saka chichamuurayira vana iye kuti iye haasi kudevelopa. Zvimwe zvacho is not the devil fighting you. It's you who is fighting yourself because you are failing to develop in the things of God. Amai vangu vaiya mutauni vakandibata ruoko ndiri mfana. This time ndikavati ndikuenda kutauni vane kuti tinoona nawadzoka. Hazvino kuti vakandimaka. Zvinoona kuti vari kuti ndakainvesta knowledge mauri zvekuti hauchanida my presence. You need knowledge inenge yakurepresenta my presence. Vanoexpecta kuti ndiite zvandaita ndiinawo ivo vasineni. Why? Nokuti information iri mandiri inorepresenta amai vangu nyange vasiri pano. Sandoendudza kuti kana red robert red unomira. Saka chiri kuti ndimire this time ndaamai vasipo but vaamukati. Kureva kuti kukura vakakutrusta kuti kunogona kundisustaina ivo vasipo. Hear me people. Zvimwe zvatinofunga is the devil fighting. We are fighting ourselves by not acquiring the knowledge concerning the things of God. Daniel 11:32. Vanoziva Mwari wavo, vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Those who know their God, they shall be strong and do exploits. Kureva kuti the level of knowledge inoita kuti ugone kuita more than kuitirwa. Zvimwe zvinhu zvatinoti zvishamiso inyaya yekuti hatina tasvika mulevel yekuti it becomes a lifestyle. Uno anogara kumufakos akanwa tine sausage anogona kutotora maiki pacheche akapupura. Upenyu hwedu hwachinja hama dzangu. Ati kutonwa tine nyama bruvos chaiyo. Wekustate house hatomboziva kuti zvinopupurwa. Nokuti kwavari hachizishamiso ndomagariro. Vese vanhu but level ine uyu haagoni kuti akabata maiki kuti ndanwa tine sausage anofunga kuti zviri common. Yeti kune mumwe breakthrough. Mukore uno ungashainira kuti ndine phone izvezvi. Haisi breakthrough kutenga phone izvezvi. Vamwe nadzo. But pane mazuva ekuti ukati ndine phone kana kuti hautauri unongoridza mari mutoro. Tese tangu chokuti ane phone munhu yarira. Kana vanhu vari mugwenga chingwa chinongooneka chiri pasa votora vodya imiracle kudya chingwa ichi. Mana vakapinda Canaan Mwari achanaisa mvura kwete chingwa. But vakadyara witi ikakura vakanogayisa zvakwavari kubheka chingwa masconzi makeke. Kureva kuti miracle kugwenga yange itori limitation nokuti you can do more nebread nokuti kana mane wheat yachoice, which means there is a place to be. You can do more. All right, I love this example. It pains me, but I need to speak it. I lost my son 2014. But in one chandakadzidza one day chitakuya kuzoparidza. Self family mufiriji mune madrinks ka ekuti munhu anongonwa ndezvepamba izvi. Saka mfana akatora mwana wangu ainzi Divine Mukomana ndokubva auya. Saka aitiona mazuva ese tikatora madrinks aivhura padoo. Saka iye paakatora rake akabva auya padoo ndokubva atanga kudai. Problem ndeyekuti haazive kuti padoo pane level, pane area panovhurwa drink, panolokwa payo. Haisi dhoo rese rinovhura drink, pane nzvimbo padoo. Saka uyu nokuti mudiki aifunga kuti dhoo rinovhura. Saka paakatora rake vanamborikwesta kuti ndivhurirei, akati chero dhoo ndichiziva pariri ndokubva auya. Ndokubva ndaona mwemusheni ndokubva andishumira saka ndikuona kuti drink nderake but haasi kuzorinwa nokuti mupfupi. Kusvika apa murefu kuti amubvurire. Kuti chiri kumutadzisa kunwa haisi height, iheight.
Opa no shandalo. Yekuti there are some people in life. Bekuti wakaiswa mu life mako na mwari. Already vari kushikira panzvimbo posati wasvika. So you need them. Inini wafuti kana ndine nungo dzokotama ndichinonga chini. Ndikadonedza chini. Mwana wangu mupfupi kamfana ndokariizi kusvika very fast. Ende akarwadziwa. Uzoti ukakura kuramba chikotama unorwadziwa. But kangana kapani kamfana kapona kuti mzukuru mutambidze eshe. Kureva kuti uri mudhara. Zvinhu zvikaenda palevel yausingasike zviri pasi. You need respect. Vadiki. Uri mudiki. Pane level ine vakuru bedzi yekuti kana ukatoda uisvike yakasvikwa nezera. You need to respect. Thank you. All right. There was a time. Adzimai angu anoda munya stere. Vasipano sakadzipo. Vanofanira kudya munya kuseri kwega kwega. Saka vana vangu vasikana vakadya munya wavo. Saka taida kuuya kuchechi Sunday zvikanzi munya wangu uri papo ndiri kuushaya. Vanangotipa mwana wangu musikana ndikati no, bikira mama wako munya wavo. Namwe ndinobaka ndikati aiwaka kuti utonzi munya. Haubikwe kuti uve munya. Unobikwa worara itime. Zvekuti mukatobika usi munya ifresh vari kuda munya sadza rakarara. Saka iri rakabikwa harina kurara. Saka munya haubikike unoti ukaubika unousiya unobikwa nezuva netime. Saka pane zvinhu zvekuti nyange ukatoda hazviite zvinodhimanda time. Haugoni kubika munya izvezvi ukatova munya. Even uchida munya haubikike unototi ukaubika utombousiya. Nokuti chinoita kuti unzi munya kurara overnight. Saka that time ndoinogadzira munya kwete desire. So in life kune zvinhu izvozvo zvekuti as long you don't respect the elders, as long the elders don't respect the youth, we are going to miss a lot in the body of Christ. Samson was very powerful. Akabviswa maziso but chakaita kutaurai vanhu vakawandisa. Zvinhu two, prayer and humility. Akaita prayer achiti kuti Mwari ndipeira simba rangu zvakare. So I can revenge for the 2 eyes dzandabviswa. Mwari ndokubva vamupa power. Samson haana kunamatira kuti Mwari ndibati sei pekuti ndikabata the 2 pillars ndigone kuisira chechi yese pasi. Akanamatira power iye asina maziso. Akazoti nyangwe ndisiri kuona pano pane kamukomana karipo kanoona. Saka Samson apedza kuti apray akati kudi kukamukomana, can you take me to the 2 pillars? Judges 16. Kamukomana kakamubata ruoko kakaenda naye pama 2 pillars akabata akawira pasi akauraya vanhu vese. Chaita kuti Samson aite great exploit. June 2, he prayed to God. After prayer akasubmitted to a certain young man. This young man has no anointing or no power, but on his side he knows where to go. Very good to be anointed. But there are things he still like Israel. Jesu kanari mwari pachake. Akasarudzira vanhu kufamba nawo. Ainongondorova ndega ndana basa remunhu ndakatobva kudenga bawa riripo. Lazaro nomutsa ndega zvese mbaita. Immediate people. Hey, do you know kuti munhu ari very special kuna Mwari kusvika palevel yekuti Mwari vachisika nyika pavakanzwa kuti ndaneta ndo pavakasika munhu chakatopa kuzorora hakusi kupedza. Vanga vasika munhu anopedzisa. Kumuprovira kuti munhu ari dangerous, ari serious, ari so important. Mwari vachida kutobatsira vanhu panyika. Bible rinoti the word was God and the word was God and the word became flesh. Mwari kuti atobatsira munhu akatofanana nemunhu wacho. Because haabatsirike musina kufanana. Am I saying? Munhu akadana nembudzi handa problem nazvo. Pane problem ndokuti manheru vanonorara kuti kudanga here kana kuti bedroom. Because mumwe nemumwe akajaira kwake. Imagine nembudzi yako muchienda kudanga manheru azviite. Kana kuzoti nembudzi yako nyanga dzakadai semuri pamattress azvibude. Kuti relationship being really dangerous. That's why Mwari akati beta kufanana nemunhu wacho kuitira kuti munhu akazoita excuse kuti Mwari kuna mata kwakaoma kana uri munyama muna kumira musha panyika papa pane vakadzi vasikaite kwakakuenda mahure anokudza kuti chidivhurirawo John 4. Ini nehure rimwe pachimi. Unoti ari kunetsa ekuona indakatogara naro ende rikatondudza kuti hakuna murume iye ariko. Harazvimaketa ke rasiya murume kumba riti kuna Jesu handina akachaira zvinhu zvake. So aka exposed in every area as men
so that you can find no excuse kana kuti unogona inspiration yekuti kana iye ari munyama akazvikunda sezvaari ndo zvandiri. But there are times you need preaching, and there are times you need inspiration. Somebody who can simply inspire you. There was a time I did a prayer. Bishop Dambasa. Long back, which in a prayer room. Air Force. That man don't have a higher position. Maybe that's a letter with Zara him back. Don't have been a prayer room, don't power up a second to much Namat. Don't want to do that. That kind of machine for Chimira Marach Namatazo. Going in your town or why. I got inspired. But there are times a good inspiration must drive you. Inspiration must drive you. Strive must see you are so rich. On the connect. You're on a line. You do Gaia, but you're not why. I also know Gaia, okay. Nobody need to be inspired. Like you know, matter, and it's what that's about your own body food. And who could that's a good to the Mario? I'll catch you in a man, you know, from the shoe. Conjecture, Daba was looking down power Kutenga. Who that's about you to Dura? Oh, but I'll tell you, but some time. Kutadza kwakatooma yeti kutadza kwacho unototadza kwati kuna matauni kutadza ukwanise papi paungakeche nemari hauna so chikacho kuti ukatirwa hautombokwa kutadzawo wega pachako so kuti ukatirwa utoti ukanganise wega ukwanise but unongonerizeni kuti ndichana mati nguwai uchimiswa nei papa hanzadziyenda ina mazamu todi paachabvunzirwa mulife mune zvinhu zvinodemanda the knowledge in you more than the church you attend. Munogona kupinda yaprofeti vanoona as long usingaone kusaona kwenyu kune nyaya. Munogona kupinda yamufundisi anoparidza stereki ane shoko stereki as long iwe usina shoko pane zvinonetsana newe beti. Jesu unobuda pachena kuti mweya tsvina ikadzingwa mumunhu inoenda kunzvimbo yakaoma yozodzoka mayakadzingwa haiuye vhaya akaidzinga inorova direct kwayakadzingwa hainini kwaprofeti iwe ndiwokauya kwaprofeti kamweya tsvina ikadzingwa ikaenda iwe wakadzokera kumba kwako iyo ndokubva yataimira kuti aenda mamunhu aenda youya direct yotarisa kuti mayakadzingwa makamira sei yoona muri empty. That's why I always repeat this statement. Complete deliverance handi kubuda kwemweya yetsvina. Kubuda kwemweya yetsvina ihalfway yedeliverance. Complete kusara kwezvokwadi yaKristu inova defense pakudzoka kwemweya yetsvina. Nokuti mweya yetsvina ikadzingwa kunouya imwe 7 more kwayakadzingwa. Uye kunzi kutodzingirwa pekutanga usina shoko raMwari kukuwadzwa. Nyika yakaita independence 1980 sei tine masoja ondipopota twarwora mari mahara kuna hondo sei kune masoja anoziva kuti independence yacho inoda kusafeguardwa because at any time hatiziva kuti vamwe vanofungei pamusoro pedu. So masoja life yako is the word of God. You need the word of God in you. Makanamatiriwa mukanzi and I always tell people ukadzinga mweya yetsvina ubudirire. Ukadzinga mweya yetsvina wapiwa a privilege yekuita zvokuti ubudirire. Kurati ukashayiwa chekuita iwe wakadzinga mweya yetsvina kusaita itori nhamo pachayo. Aizve wese akadzinga mweya yetsvina kana wakateerera akakunamatira akati you are free haana kuti you are successful. Amene kana asikagone chirungu kwenyu but vazhinji vanonzwa kuti you are free. You are free. Free to do what? It's another story. You can be free and useless. Jesu paakatuka muti womuonde ashayiwa maonde kuda kuti asati atomboutuka hauna. There is a level yemauri yekuti vaone nzara nenyota yevhangeri yaKristu zvokwadi yaMwari ngairarame. No, I'm sure my time is all right. Let me give you this statement. David paakauraya Goliath, he picked 5 stones. Yeti rakashanda ichi 1. Zvoreva kuti anga asina faith to get 5. Achiziva kuti 1 is useful. He is a prophet in his own class.
He understands the battle yandiri kurwa, it symbolizes the battle ichaitwa naJesu paCalvary. Nokuti assignment chakuirana kwakuripo. Goliath angati ukangokuwa uraya inini rese varanda venyu. Kurati one man ari kurepresenta all. Saka Jesu paanoenda pamuchinjikwa rufu rwake runoita kuti tese tive vakundi. So fight that David na Goliath shadow picture ibasa rinoitwa naKristu pamuchinjikwa. That's why Jesu paanoiswa pamuchinjikwa anoenda nzvimbo inonzi Golgotha zvinongoreva a place of skull, nzvimbo yedehenya. Kureva kuti Goliath paakarwa naDavid akatora the head which is the skull. Nokuti David paaririsa dombo ndiJesu aenda pamusoro wedehenya, nokuti the seed of a woman will crush the head of a serpent. Chapa David kutora matombo 5 mumvura kwete panze. Rangu rinoti he picked 5 smooth stones from the river. Hazvina kuti panze hapana. Why 5 smooth stones from a river? The Bible says, hatikunde chakaipa nechakaipa, tinokunda chakaipa nechakanaka. That's why matombo acho describe that there were 5 smooth stones. Shona inoti hurungudo, matombo ekuti they are very smooth. Goliath ari rough, but anoda zvirichi, hatikunde chakaipa nechakaipa, tinokunda chakaipa nechakanaka. So reason I pick up the 5 stones, arikuti mona ukunde nedombo rawakanda to prove to you. Paakakanda dombo rikatema Goliath, chinhu chikabva uchine force, you must fall this way. Nokuti watemwa ukaonodona so. But Goliath paakatemwa dombo raibva akadonha nekumberi. Which means matombo akamudonhedza asiri wakakandwa. Why? Nokuti 5 books, Matthew, Mark, Luke, John nebhuku raActs. David arikuti the first 4 ndoanonzi magospels. Shoko raMwari rinofanirwa kurarama mauri kuti ugone kuita mabasa. Saka David arikuti mabasa angu andiri kuita mushoko raMwari ndoakonzera kuti Jesu wandinotenda agone kundiunzira victory yandiri kuda. Saka David asara nematombo 4 back akaririsa 1. Goliath paatemwa akadonha nekumberi arikuti chine power igospel riri mauri akataurwa norarama mauri. I'll preach tomorrow upedze. Unongomira upedze. We can raise our hands. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Tipewo nzara nenyota yekutsvaka shoko renyu. Baba, mwanasikana paachabvunzirwa akaroorwa akabereka vana vanoda mukaka kuti vakure. Mune zvipo zvamakaisa muvana venyu zvinongokura nekuda kweshoko raakurarama mavari. Tine zvipo zviri matiri Mwari, asi shoko renyu rikatigaidha, the fear of the Lord ikararama matiri. Zvipo zvedu zvinokura uye tinobudirira. Vana vakaberekwa vanofanirwa kukura. Uyu zvaasina mazamu vana vake vanofa. Vazhinji vari pano Mwari vanasikana vane zvipo zvavo zvamakadyara mwavari. Vamwe vaimbi, vamwe vaparidzi, vane zvikuru zvamakadyara mavari. Chipo chimwe nechimwe chamakaisa mari chinoda kurerwa neshoko raMwari chigone kukura. Nesu tikakura tine shoko raMwari tinokura in the fear of the Lord. Mwari wamasimba ose, shoko renyu ndo mwenje tsoka dzedu. Mazviita Jehovha, tadzorera mbiri yose kwamuri muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. God bless you so much. Namazwano, maybe Mamazwano, we are broadcasting live on Facebook. Broadcasting live on Facebook. Mukaenda page rakazi Evangelist Muparinga. Iro yatikutoparidza, it's live all over the world. I'm sure I'm not follow up with people from Australia who are watching now. We have people from the UK who are watching now, from America. They are watching as we are preaching now, Pastor Trymore. So you can join us on Facebook Live, and we can preach to each other and grow in the things of God.